kana zviri kuitika kuifeka chero tikaitika ikoko ndimwari. Thank God for that. Ndaudza mumwe munhu ndakati nguva tiri Satani ari kutoziva kuti akakundikana kurwisa Kristu, the head of the church. Chaari kurwisa manje is the board. Akakundikana kumisa basa repaKalvari, but chaakurwisa maresults epaKalvari. Saka chaanoita kutuma vaparidzi vari against maresults epaKalvari. Yes, nokuti chinangwa chaJesu chekuuya as a second Adam ndechekutoration pakawa first Adam. First Adam akabuda mugarden nokuda kwechivi. Saka Jesu ari kuuya ari kutora munhu akaburiswa mugarden womusiya mugarden wotanga kurarama life yemugarden. Saka isu sevashumiri tinoda kutsvaga kuti first Adam asati abuda mugarden airarama life ipi. Toona kuti aiva nevharaiti pakudya, aidya zvaanoda, aipfeka zvaanoda. Isho yekuti dai nguva yacho kune mota aitofambawo nemota yaanoda. Dai kwaiva neimba aitogarawo imba yaanoda. Saka kana taakuparidza hatichaparidza Adhamu akabuda mugarden. Taakuparidzira Adhamu akadzoserwa mugarden. That's a New Testament. Ndo chinangwa chaJesu Kristu panyika. Ana akazviziva kuti dambudziko harisi remurume, dambudziko nderangu ndindisingabereki. Anobereka murume. Antori nevana vari kuoneka vari kufamba pachibanza. Haana kuda kuuraya kudestroy evidence. Kuti rega ndiuraye vana vapenina. Kuti tese tinzi hatina vana. Akaziva kuti ichochi kutoona vana ava zvakutondipa shungu. Saka murume anobereka. Varume, ndikaonawo zviri kuitirwa munhu waMwari ari kushandiswa naMwari, ini semushumiri ndinonochema pamberi paMwari kuti Mwari kana muri kushandisa makandiwa, neno munogona kushandisa. Handimire ndichirwa namakandiwa. Zviri kuitika ikoko evidence yaShua yokuti murume anobereka uyu. Saka we don't fight, we support the work of God. Chimwe chichadzileya second coming yaJesu division in the body of Christ. Nokuti chaari kuya kuzotora it's a board. Chinonzi board kunge ruoko riri panzvimbo, makumbo ari panzvimbo, musoro uri panzvimbo. Saka kana board isati yabatana muchiri nedivision, kuti uyo ari kuparidza icho, uyo ari kurwa nauyo, muchiri nedivision, zvinononotsa kudzoka kwake kuti akuda kuya kuzotora church, the board yakabatana. Saka gospel ratakufana kuparidza, rinofana kubatanidza ari kuAnglican, ari kuRoma, ari kuZayoja, so that we become one body of Christ, not division. Mubhodhi yaKristu hamuna zvetimapoka-poka. Machechi kuona vanoita zvetimapoka chechi ane mission yake ari kuzvitsvagira vanhu. But kana unoona mission yaKristu unobatanidza, you unite the body because we are one. Hana quick fight. Kutova nevana kwa penina kwakamupa shungu. Take off. Tenda Mwari zvikuru regai ndiverenge 1 Samuel 1 verse 5. But he gave a double portion because he loved her, and the Lord had closed her womb. Mukadzi unonzi Hana une rival yake, une munhu ari kurwa naye, une munhu ari jealous to her, yet iye haana mwana, but ane vana haafile zvakanaka. Ndaifungudza kuti competition inenge yakapera. Kana muri pamurume umwe chete mwane vana muasina, hapana kurwisana nokuti results anofanira kungoshowa. Kana results ari, there is no need to fight. The results must speak for themselves. But mukadzi unonzi Penina chamupa bitterness sometimes. Ari kuti akatarisa kumurume wake aproducer vana, ndo zvinodiwa muwana ane vana. But padaverenga pati murume wake aida asikabereki zvakanyanya zvekuti patime yekunopa kuchechi aipa a double portion kuchechi. Ndofunga mumind yaPenina une chinhu chaari kusensa kuti chinoita kuti munhu adzingwe muwanano
dzimwe nguva kusabereka. Ini pano ndi muwanano yatoexposa kudhara kuti asingabereke pano mukadzi. Yeti Bible kuti madzuni aidiwa zvekuti aipiwa double portion iye asingabereke. Handiziva ndiri kupadzira masikati anhasi. Unoziva kuti sometimes hauna zvingaite kuti udiwe panzvimbo but uripo. Ndozvinoita kuti vanhu vaitseti but uyu habereki but inda achidiwa. Nokuti zvinofanirwa kuita kuti usadiwe ndozviri kuitika. Chinofanirwa kukudzingisa muwanano kana muri pabarika usingabereki. Kushaya kwako kunokudzingisa. But uyu habereki Bible rinoti waidiwa. Iye asina mwana but waidiwa. Dangerous even isina. Nokuti palafu chaipo ndekutorerwa. Mwanake kukitira nyasha yewe. Yakuti vanofanirwa kutarisirwa nekusukirwa panzvimbo nemaqualifications. Laipa hasimudzirwe. Kunongonzi bati wori right ndo waforeman. Unozoita hakuna chinopohwa chekuti kune qualified more than you in a certain place, certain level. But when it comes to promotion, they look at you. Chekuti vanogona kutoita kuti aiwa ko. You need to do something zvakanaka. So Bible rati uyu waidiwa. Chai kudirwa chiko munhu akana mwana. Kuenda kuchechi vakunopa zvipo kuna hana aitopa double portion kuti ipapo double. Hana vana but rudo rwaari kupiwa rwakapetwa. Saka peni na peni vanobina ndekuti kushaya kwake vana. Saka chiri kubhuwa penina ndechekuti uyu nyangwe asingabereki but ari kuwana chandinofanirwa kuwana nyangwe ndabereka. Nokuti ini ndabereka ndaifanirwa nyangwe ndiwo kubatwa zvakanaka. But ndiye wacho asiri kubereka. So Peters yake inakugona kudiwa. Wakambodiwa naMwari here zvekuti unokusimudzira panzvimbo yevanhu vekuti vakakutarisa kuti haukodzeri. Vanhu vanosvika pavanoshama kuti qualifications adingi. But in the all right, I'll help you this way. Maybe I see promotion. Ubate magwaya kana Mwari kufunda but vasina kufunda variko ende Mwari dzimwe nguva haakupe certificate anongokupa life inodarika munhu ane certificate zvekuti iye anenge akutaura kuti nepera munonga wakaenda kuti hapana. Zekuleneka zvakanaka dzinoshumisa amazing grace inangosumuka zvikanzi and another guest here zvatopera. But wachinzwa asina kunzi professor doctor angonzi guest inorova zvekuti professor anenge akunyora manotsi. Ungachipapa munhu angatadze kuita shanje sapenina chikuru chacho haana but ndiani ese. Amazing grace. How can you be loved? Usina vana babarika. Mumwe ane vana babarika ipapo asingadiwe sewe usina vana. Nokuti akavata newe hapana chiri kubuda. But Bible riri kuti aingomuda asingabereki kudaro. Saka penina ane pain yekuti uyu anodirwei. Such level of blessing yekuti Mwari akakuropafadza newe unogona kutadza kuziva kuti akagonei. Kuti Mwari wandiite mufundisi ndishumire handina kana one qualification inoti but zvindaigona saka akandishandisa ndiri blank. This is amazing grace. Indatanga kuparidza
akasara kupinda chechi saka bozoibvunza kuti matumwa nechechi ndoti hapana shamwari tangu wapinda chechi. But say Mwari wakatanga neno on that level. Nokuti the kind of message yavakandipa, it's a kingdom message which is greater than any church. It's another subject. Mukadzi unonzi Hana unorambisa mwanano ndochiri kumanifesta chekuti chaanotodirwa kana naiye anotoshama kuti murume ari kundipedhapo ari kunyanyondida yeti wanofanirwa kunyanyoda ndipenina abereka vana vesa uyani maresults anoita kuti adiwe pano but indandadiwa inini pasina kana result to show. That's amazing grace. Kune vane zvavanogona, thank God makaonelwa nyasha mukagona, but kune vane zvavasingagone vachagoneswa naMwari. Moses wakambopa chichemo kuti aiwa ndinokakama spika akatsemuka musanditume. Mwari havana kuti you are healed. Vakati go. Mwari munotumirei munhu ane problem nokuti in our weakness kuti manifest his strength. Mwari vakatuma anogona kutaura. Vanhu vamugwenga vabuda kuEgypt anogona kuvagadzika pasi oti mazviona tinotsanangura. Ndakuburitsa ika ndataura. Tinotaura baba, hatataura naye Faro mabuda. Mwari vakashamisa munhu asingagoni kutaura. A mouthpiece of God. Why? It's not pride iregere kubata kana buda nevanhu. Nokuti akati kuvanhu ndataura kuti mubude. Vanhu vanongokwenya kuti nematauriro aya mabude munhu. Which means actually behind pama talks is grace more than language. Changa chiri behind pana Moses kuna approach a Pharaoh is the presence of God more than the ability of men. Yes. Ability ya Moses haigoni kuvaburitsa nokuti personally ability yake akauraya one Egyptian akafushira mujecha haagoni kubatsira vese angangouraya one kari ega and akauraya ari ega anonzi Medhara. Kandi kana akushanda naMwari akanyudza 6,000 pa 600 pa Red Sea hanzi Medhara anonzi Deliverer. Kuti zvakanaka kushanda naMwari unobviswa mhosva. Mose akauraya munhu ka akasokutaurira Medhara akushanda naMwari pakafa kwawanda. Kuti Mose ane chaakatoinspire denga kuti at least ndine munhu ane boldness mutime yekuoma kwezvinhu. He can still fight even in Egypt. Haana kutanga fight yakabuda. Akatouraya in Egyptian vachiri muEgypt. So Hana, why? But zvinoita kuti adiwe hapana. She is barren. And the Bible rabuda pachena kuti the Lord closed her womb. This statement is dangerous. Nokuti tine vanhu vanobelieve so much into demons when there is a problem. Truly, there are some problems caused by demons, but there are some problems that are not caused by the demons. Scripture kutiibate iyat, and the Lord closed the womb of Hannah. The Lord closed, not the devil. Now the situation I did prayer. Nokuti we pray to the same one who has closed. Nokuti ikanavhara kuna unoita sei? Alright. Nandi kana akatovharira iwewe. Kana utori mukati ari kuvharira mwana. Kana uchiti kana avhara hakuna anovhura including iwewe neni hativhure. Saka kana vari Mwari vabata the womb but voregerera kuti munhu adiwe iye asingabereki. Mwari vari kuedza kudemonstrate grace kuti haudirwe kugona kwako unodirwa nyasha dzangu palife yako. Amen. Can I preach this message? There are these two kind of women. One is church that represents Old Testament. One is a church that represents law, the Old Testament. One is a church that represents grace, the New Testament. Because by grace, audiwe nokuti unogona. Unodiwe nokuti anokuda kukugonera. So chirikuita kuti Hana adiwe, she's a New Testament church. I'll break it and you hear it very well. Hana, she's a New Testament church ya grace. Nokuti by grace, haisi ability yako yekubereka kuti udiwe. Mukusabika kwako ndoba uri kutodiwa. For God so loved the world, not the church. Yet the world was wicked, but God loved. Saka chirikuita kuti peni Hana udiwe. Haisi ability yekubereka. Aubereke.
But anyway. So God is proving to the church. But the New Testament church by grace, I saw ability in you. It's because I loved you. For God so loved the world. It is because of the love of God. Yeah. That's why we are preaching today. Yeah. I see human ability of self-righteousness. God is grace. So Penina, she's an Old Testament church. You don't believe my ability yayo mukugona. Kundigeta chakati. Kunyangwa believe mukugona kwake. Ukana aninge muluma ni problem. Ari ku believe munechi singabereke. Docha ari kupa a double portion in giving. Yes. So Bible knows uyu wakaenda mtembele. Ndokubva atanga kunyengetera. Mu marriage mane pressure yekuti kana mwangu ane mwana ndisina mwana, I must prove a point. Achinamata kuna Mwari ari pa pressure yekuti mwana iye haana. The Lord God closed your womb. Hakuna chinopewa chekuti unoita unge Mwari wacho ari kutsigira problem yako. Nokuti uri kutonetswa na Penina, uri kunamata stari kuri kutsanya. Pane kuti Mwari akunzwe ndiye akavhara. Wakambosvika here level yekuti unoona sekunge Mwari wacho ari kusaitika vanhu vakakumaka. Aiwa, kana Penina ainamata pacheche paShilo achidawo mwana, Bhaibheri robva rati Mwari ndiwo vakavhara the womb chizvaro chake. Uku kumba kune competition na Penina, but auya muprayer the Lord closed. There is a level, there is a stage yekuti minamato yako inenge haisi kunzwika. Yeti Mwari wacho vari kuita zvinhu according to his time. Secret time ya Mwari pane zvinogadzirwa muna Hana, nokuti chaano representa ndo chamudileya, nokuti Jesu anozouya after Moses ambouya akapa vanhu lo. Saka ari kuti uku ngakutange kwaberekwa, but ndikazobereka newe kuno ndoda kubereka chinorepresenta Kristu. But mukadzi wakaenda chichi vakatanga kunyengetera ari paofisi yemurume wenzi Eli Bishop. Eli akamutarisa zvikanzi, iwewe waini inokubata, regera kudhakwa. Hakuna chinopohwa chekuti you are so down. You are looking for somebody as a pastor to comfort you situation. Obva ataura rafu nda uchivharwa so. Iwe une situation ikukunetsa pane kuti uencourage kwesa prayer warrior uri kutotukwa sechidhakwa. Iwe mukadzi waini inokunyanya iwe. Why are you drunk? But sometimes nhamo yako kune vamwe vanhu haisi nhamo. Yes. Vantonongo wakatodhakwawo zvako. Why are you drunk with wine? Instead yekubva pachechi ane hasha kuti that's an insult. How can Bishop say I'm drunk ende chinamata Mwari? Hear me and hear me very well. Vanhu vane a special level of grace and wisdom, they can turn an insult to become a revelation of what they are looking for. Number one, akazvigona mumwe mukadzi, Matthew 15. Akanzi chingwa chevana nditori ndichipa kumbwa. Akati ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha patafura. Yesu akati great is your faith. Kureva kuti imwe greatness inowanikwa paunotena insult to revelation. She was supposed to complain. Mwana wake ari kurwara, onzi chingwa chevana ndipe imbwa. Akona kuti hakuna Jesu akadaro. Imbwa inini manje? Nena mwiri ndaimbwa manje. But akati ukazwa vakuru avataura kuti imbwa pasorwa ipa. Pane chakavanzika muimbwa chinogona kubatsira inini. So she learned an insult to become a revelation. So yakatukwa muchechi. Iwafati vanotukwa panze. Vana apa tiri kutukwa. But it takes freedom to turn an insult, become a revelation. So once the revelation ye insult ya Bishop Eli hanzi wine ya unobata ndo yakuvhara wadii kumbomira kudhakwa yomukadzi unonzi Hana wine yokubata chinonzi wine chinwiwa. Jesu achiuya panya John 2, the first miracle, he turned water into wine. Sei akaita iyo first miracle because he is the new wine. So kana panonzi wine ukapabvisa wakaisa Jesu, uchanoti mukadzi paudzwa kuti wine inokubata, ndo paabata the revelation
revelation ya Kristu wacho anowawaini kuti chii chakaitika pana Jesu. Mwari vakatipa mwanakomana wavo mumwe oga. Saka hana instinct yekuti ati Mwari ndipai mwana. Akati aiwa chanzi waini mwana waMwari wavaida wavakatipa. Saka Mwari vakazowana vamwe vana nekuti vakapa mwana. Saka ini ndichida mwana ndaakupa mwana nokuti mwana uyu iwaini nokuti bishop wati waini yakubata kuya kuti vaingoti bata revelation ya Jesu yewaini nokuti yebaka takamupirwa Mwari vakati wana. Imunoziva kuti Mwari anga ane nhamwe yevanhu kusvika apa nyika yacho Jesu. Mwari aida vana vake isusu anga atiluza akati wana sei nekupa Jesu. He gave his only beloved begotten son. Saka upanzwa kuti ndopaza kuti okay, this time handisi kuda mwana ukienda naye kumba, ndiri kuda mwana anobva kumba achisara pano. Chinzwa ka mukadzi abuda mucompetition na Penina. Penina ane vana vaanotuma kumba. Uyu ati Mwari mukandipa mwana ndomusiya pano. Kureva kuti ari kuti ndakura zvekuti I don't compete. Mwari imimi ndimi muri desperate. Why? Chechi yenyu haisisina munhu nokuti mufundisi aisapozi kuencourage vanhu akushauta. Saka hasina mwana pano handisirini ndimi nokuti munofanirwa kuva nemwana anoita mufundisi pano nokuti maane nhamo yemwana muchechi. Saka nhamo yemwana iyi inopedzwa nekunipa mwana ndosiya kuchechi. Ndomunga Penina akafara paakanzwa munamato kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Why? Nokuti kwaari ari kuti as long mwana wako achigara chechi chiri kumba hauna waunotuma charamba chikusauta. But Penina aiprovoka munhu kuti munhu apinde mucompetition. Pese paunopinda mucompetition unobuda murevelation yekucomplete your destiny. Life haisi competition. Penina chaikuda ndechekuti akakuprovoka unoti Mwari ndipewo mwana akati shuwa kuti ndonamata. Uya provokwa hana kupinda mucompetition. Akapinda murevelation yekuti asina mwana pakati pangu na Mwari ndimwari. Saka Mwari mukandipa mwana ndosiya kuno nokuti kuno ndokune nhamo kwete kumba. Nokuti already kumba hakuna nhamo nokuti vhini ndisina mwana ndiri kungodiwa. So mina mataurira Penina kana usati wamachiwa anokuprovoka kuti upinde mucompetition so you can miss the revelation. So God was on the side of Hannah. Yes. But say Penina achibereka. Nokuti as long muri pabarika. Murume wako une mwana wanofanirwa kubereka naye anozikanwa na Jehovah. So Mwari vakatarisa Penina naye Hannah naye Elkanah vanoona a prophet, a king called Samuel. Saka kuti Samuel aberekwe pamberi paSamuel pane vana vakawanda. Saka Penina pese vari kubata nhumba atofuta kuti ari kukwikwiza kamba ari kuflota janki kuti kana pada kuberekwa Samuel unozoenda kumba kwaElkanah. Kureva kuti Mwari vakaprograma kuti chiuru chimukuru chine vana vakawandisa asina basa. Saka kuti ndibatsire mukadzi uya anonamata stereki rapaitirika kuti uya amboflota janki kana taada kuita zvekunamata uyu udana neuyo. Mwari vakapromisa vakati Sara naAbhurahamu uchabereka mwana anonzi Isaac. But chiuno chaAbhurahamu muna Ishmael ndiye anotanga. Saka chakapromiswa naMwari pana Sara naAbhurahamu haasi Ishmael. The only way yokuita get rid of Ishmael kuita kunge munhu mamitira favor kuti uya umbogara nesu. Uyu paanobata nhumba asizoti atotambiswa aitiswa nokuti pane janki inombooflotwa ipapa nokuti promise haisi kubereka Ishmael ndeye kubereka Isaac. Saka nechiuno china Ishmael tsvaga Ishmael usiendese Ishmael ika nemurume. Iyo mukadzi rudziya rutsvakira murume wake Smallhouse. It's a strange story ya Sara naAbhurahamu. Asi Abhurahamu akatsvaga mukadzi ndi Sara. Ndida kutsvagira Smallhouse. Imagine weidanga kutsvagirira. Chakumbodza nadzimai kuti ndakutsvagira ikamu kechidiki. Wega unoshedzera kuti ndo mukadzi. Unotomwedza kutsvaga wega. Sarah by faith wakaona zvinhu in the spirit kuti chiuno chemurume uyu hachina Isaac chete.
pamberi apa pana Ishmael. So to get rid of Ishmael, iwewe shuya manje aka. Tora Ishmael muende mundisira Isaac. Pese munhu paanoedza kukukwidza uri right standing in the things of God. Ari kutokurwira kwete kukurwisa. Do you know kuti my enemies they play 90% role pa success yako? Yes. That's why pamunji kwa Jesu paakati zvapera. Pane vanhu vaitosenza. Ndiye akaita kuti vachaize. Nokuti Jesu haana kuurayiwa akauya kuzopa upenyu hwake. Saka kuuraya munhu akauya kuzofa kubatsira zvaakainga. Asi munofundzira Jesu akaurayiwa. Let me take back you to the cross. Bible not he gave up his Holy Ghost. Father, unto you I commit my spirit. He was not killed by the cross. He made the decision to die for us. Right. When vaitoedza kuroverera cross imutadza. Matsotsi pachawo akazofa later. Jesu akatanga funga kwako akasimba ndiani Mwari nemunhu. Zvikuti vanhu vanosara vari strong Mwari atofa kudhara. No. He's the strongest. Yeah. Yet he died first as the weakest. Why nokuti ari kuti ndiri kuzofira vanhu. Saka vanhu mukanditangira munofira mahara mirai nditange ndikufirei. Competition ya Hana na Penina yaida kutriga kuti Hana abereke mwana waanosiya kumba. Yeti kuri kudiwa mwana kuchechi. Do you know to my life your competition unaenda off track passion zve destiny yako. We are different ka? Yeah. Mwari ukatidana but kuti tisane area dzakasiyana. I always tell people it's good to learn from somebody. It's not good to copy from somebody. Yeah. Error. I don't copy anyone, I learn from someone. Learning and copying are different things. Ndino zvandinogona kudzidza kuti ndizviimplemente pane zvandinofanirwa kuita. Nokuti ndikakupa iwewe handichaita zvandofanirwa kuita, ndaakuita zvaunofanirwa kuita. So vakadzi vari two, vari pasame husband. Mumwe ane vana mumwe haana, but mumwe ari kudiwa zvakangodaro. Kusvika palevel yekuti api opportunity yekunzi ave nemwana. Haana kunzi naMwari ndipe. Akati Mwari mukandipa mwana ndokupai. How can I help you? Yeah. This kind of giving is dangerous. Haasi kupa chaainacho. Yes. Ari kupa china Mwari. Mwari mukandipa mwana ndokupai. Kuna kuti kuna level yekuti upe zvauinazvo, unopa zvaainazvo. Kuna kuti you make yourself a channel. Yekuti ngounza ipano muzvwane. Nokuti Hana kutoziva kuti Mwari mukada kutova nemwana mumuwana muna mukadzi. Mukadzi ndini. Saka ngatiitei dhiri. Nokuti ndimi muri kuda mufundisi pachechi ka. Nokuti vafundisi varipo imwe danger yakasafa mukadzi uri pachechi. Ndeyekuti the type of leadership was no longer in line with God. Jesu ari pamuchinjikwa anochema achiti kudii? Eli lama sabakatani. Bishop wapachechi apa ainzani? Eli zvaingoroti Mwari wangu mandisire. Kuroti Mwari wangu akabva pachecha. Unoziva chechi inogona kurana pasina Mwari. Vana ndivo vasingazivi kuti headmaster hapana, maticha anotoziva. Nokuti break ikakwana unoenda kubreak, lunch ikakwana dare rinorira waenda kulunch. But maticha anogona kupinda muoffice vasati vaticha kuda kuona headmaster oziva kuti nhasi mudhara hapana. But mbombera yese dare richingorira richingofamba rokuziva kuti aripo. Vakura kuchechi vanongonoziva kuti kwaya yaimba, vanhu vapupura, mufundisi aparidza kati Mwari haamu. Asi vadiki vane vachingoti arimo boys chechi yaitwa. God can be missing. Svika time yekuti Jesu akatuma Peter kuti enda unobata hove uine mari tibhadhare mutero wetemberi. Kuna Jesu angarambidzwa kupinda hana mutero. But chechi yakapusha Jesu ari panze. Vanhu vari serious zvekuti Mwari wacho akaita zvekutamba apinde. Chechi ichiita. Vachinamata Mwari asina kupinda. Aita muntu akasaburitsa mbichana wanyura umupindo. Chechi yepaShilo ine vanhu vari kuda kuisa competition.
Yet parikudiwa a revelation to produce another priest, a man who can run the things of God. So mukadzi uyu haana kunzi naMwari ndikakupa mwana uzondipa by revelation. Akati Mwari mukandipa mwana uyu ndomusiya pano. Zvauri kusiya mwana kuchechi iwe chinetsana naPenina kumba usina vanhu unotumani. Ari kuandastenda kuti love yandakatenderwa naMwari kuoperata mairi ndisina vana ndobvira ndadzingwa pamurume. Saka there is no point to prove kuti ndikabereka mwana ndouya naye kumba. Handichada kudiwa nekuda kwemwana. Mwari magara muchiita kuti ndidiwe ndisiri kubereka. They extend the love of God usina ukawana uneteka unomupa. Nokuti usina akakusustena. Amen. Unondinzwa. Chapangaziyo kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Yeti kumba kune competition na Penina. Ari kuti favor yamakandipa yakumbodiwa mubereka ndisina vana. Penina ane vana. Iwe ndichingodiwa. Zvapachena kuti Mwari amusi handisi kuzodiwa nekuti ndane mwana. Ndinodiwa nekuti kudenga kuna Mwari. Amen. Iwe hakuna chinobowa mani. Kuti ane vana anyanyodiwa udarika sina. Yeti pabarika. Yeti zvinoita kuti usadiwe ndozviripo uri. Nonga Penina pane paimbokwenya murume wake mubhedhuru so. Kuti ndamushongo westa nguva na maikuru hapana dhiri mani. Swerai kuno kunobereka. Ndo effect yanogona kushanda nayo. Munovadiwa vanokupedzera nguva. But Mwari varikuda kuedza kutaridza another level of grace. Kuti it's not your ability inogona kuita kuti ugone kurespectwa panzvimbo. The presence of God ikava pamusoro pemupenyu wako, it makes you qualify where you are not qualified. Nokuti qualification inga kusustain marriage is great children. And the West kana pari pabarika hazvichada kunobvunzira kuti ndiani asiri kubereka. Barika rino exposer mumwe mukadzi kana mumwe abereka. She was exposed kuti abereke, but she was loved. And this is not fight to expose your life to reject it, but by God's grace you are going to stand. Amen. Can you produce evidence that you are useless? By God's grace you are useful. You can stand the ground by grace. Yes. Your evidence is ilipo kana usikabereka unogarira pamurume mwako achibereka pabarika. But Bible kana nati uyaidewa iye asingabereki. Which means there is a level of grace. Yakuti kana Mwari vakakumupa mwana haabati mwana wako kuti ndauya nayo asikana maitishi ndazoberekawo. Ataiwa, I understand God better. It's not by competition, it's a revelation. Nokuti even mu competition macho ndaikudefeat ndisina vana. Saka handina need yekuya nemwana kuti ndikukunde ndakatombokukunde ndisina mwana wacho. So akamusiya kuchechi. Penina akati dzazina ukwana idzi. Hatina kana mwana wani isa kuchechi. Asatombona kuti kune vanazvo vasingape Mwari. But kuna ane wani ichocho anopa. Zvokuti vanhu vanoshama kuti akakwana nekubatirirwa mani. Munhu amuise aendesa. Kune vanhu vanazvo vasiri kuendesa. Giving haisi nyaya kuti zvakawanda kana zvishoma. Uwandu hweknowledge pamusoro paMwari wacho muarea yauri. There are poor people who give and rich people who does not give. I will push when you have a lot to give. You will push when you understand God better. Giving must be a revelation of a giver more than abundance of things. Magore ndakamboramba kuda kutambira mari yemwe munhu. Ndakamutarisa so, ndikazvitarisa. Ndikanonga ini ndindafanira kupa iyi. But I don't worry. Akati mfundisi please. Torai. Basa kuna munhu anotambudzira zvekuti unombotaura kuti ndiri nani. But munhu iye akavarira kuti munhu waMwari uyu drive fuel. Iye nemotikari yacho haana. Ada kuti ndirambe ndichidrive. Ndopa ndakaunderstand that giving haisi pakuti une zvakawanda sei kana zvishoma sei. Malevel yekuziva Mwari wako ndo inokusunda. Iwe haana vana vekutuma kumba. Vatati Mwari mukandipa ndosiya pano. Ukasiya pano kumba unonotumani. VaPenina vatumike. Ukasiya pano ukaenda kuPenina unokushauta. Ndomunga vana pabarika vanopiwa mazita ehondo iripo. Kamwe aitonzi muchapfidza. Kamwe aitonzi uchaenda. Kamwe achingonzi inguva chendi. Kati akashama munhu asiri kuenda. Vanhu ngavashamisike kana nyasha dzaMwari dzaba pamusoro pelife yako.
kuti hauna zvaunogona, but you are making it in life. Hauna mapepa ekuburitsa to prove a point with somebody better, but by God's grace. Anyway, the 4 lepers, 2 Kings chapter 4. Vakaenda vakadzoka vaine chikafu. Vakaenda as lepers vakadzoka nechikafu as lepers. Chakaita kuti vadzingwe muguta muSamaria. Vane lepers havatenderwi kugara nevamwe, maotikadzi vanorejectwa. So they were rejected. But by God's grace, He used them. Mwari ane kutuma vanhu vari right kunotora chikafu kuSamaria pasich. The 4 lepers vasingagone kufamba, vapera pavo vane nzara vane maronda, ndo vakafamba zvishoma. Mwari akawedzera sound pavari. VaSiria vakatiza, vakasvika mutende vakatora chikafu as lepers. Vakadzokera back muSamaria as lepers. Chakaita kuti vadzoka kuSamaria varegere kudzingwa. Mwari anokusiya une leprosy, but anokupa chinhu chekuti vanhu vanongokuda zvakadaro. Nokuti kana vakadzoka vaine masausage nechingwa, vada utarise leprosy kana uri munzara. That's why ndavenda inoti vakataura napachavo kuti this is the day of good news. That's why there were 4 lepers, because the gospel of the good news are 4 books. So these 4 lepers is the grace of God. Yakuti no matter you are wounded, you can make it with wounds. These guys were lepers, not allowed to go back into the city. That's why vagara kunze kwemusha. Chakavadzorera mukati memusha isi healing. They carried good news. I've seen good news dzichizviita even in my life. Tonight I'll be flying to Cape Town. Unoziva here kuti vandakatanga kubhururuka, kana murume mumwe anomboya panapa ari kusanda kusilver aviation akandibvunza ndiriko kunichidhonza bhegi. Zvanzi mufundisi ngati muri vaitira muri kuperekedzani, hazvizviite kuti ndikupereka. Good news, my way. Good news ngapalife pako, unoita ngamiro vanhu vauri kuitira. Even motikari unobvunza kuti ndeani, unzange driver. Izvozvo zvega ukabva vachidaro, enda pakona kuti Mwari makaita henyu. As a leper, I entered back into the city. Hana idi wasina mwana. Akuru kune chinonzi amazing grace. Imwe favor yaunoitirwa haisinyaya kuti une zvaunogona. Amazing grace. Just like Barabbas, a criminal, akavhoterwa nevanhu kunzi want him back into the society. Imagine vanhu kunoita vhota parotorwa kuti ngaadzoke. Kunzi aiuraya kuti ngaauya atipedzise ngaadzoke. Aihemba ngaauya adzokorore. Ende unoita kuvhota so. Toda Barabbas. Favor iri kuitirwa Barabbas, amazing grace. To him it's a shock. He's supposed to go to the cross. But Jesu waamira naye ndo zvaakainga. Kuti kuipa kwako ngakuuye kwandiri, kunaka kwangu ngakuende pauri. Saka ukaona vanhu vachikuda, it's about him. It's amazing grace. Ini muchikoro ndaiti ndikataura chinhu so vanhu vaindinyarira. Zvokuombera ndepano apo. Izviutika ndepano apo. Waitikotora noita. Asi dzinonzi amazing grace dzabata. One statement. Nongo. Wenda unozwa chakanyanya. I've come to tell you nyasha idzodzo dziriko. Don't you try to fight. Nekuti maybe ndikaita mwana nenda naye kumba. Competition inoita kuti sometimes ubude pa right track ya destiny yako. Vamwe wangu vane zvakati, vamwe wangu vane zvakati. Makasiyana. Chamakafananisa kuti muri vanhu. Chakaiswa naMwari kuti uite muupenyu makatosiyana. Problem yedu ndeyekuti sometimes totarisa vatakafunda nawo. Totarisa dzimwe nguva toparidza nawo. Dzimwe nguva totarisa vatinoswera nawo kana kumaraini. Chatokanganwa kuziva, we are different. That's why Jesu achitaura pama awards ekupa vanhu. Jesu akambopa munhu award kapanyika. Zvanzi pavaprofita vese vaberekwa nemukadzi, hakuna anodarika Johani Mubhabhatidzi. Ukatarisa Johani wacho akadamburwa musoro, ukamutarisa
Ana chechi yaira anaenda paridza kurenje yekusango izwi rinochema kurenje. Ukatarisa John wacho kana miracle kana 1 kungonyika vanhu mvura vachirova pasi. Ukatarisa the rest of the prophets, the likes of Elijah, Elisha, Isaiah, vaita zvinorova. Vana vakafa vaimutswa. Chingwa chine poison chikaiswa zvavo akachinamatira vanhu vakati varegera kufa. A lot of miracles, but pama awards that there is no one greater than John. John aitei. Here's the secret. Vamwe vaprofita vese vainongedzera kuuya kwaKristu. Chiprofita chainongedzera the coming of Jesus. But kana ari John haana kunongedzera kuuya kwake. Akamubata akaudza vanhu kuti ndeuyu. So what makes him greater? Showing people salvation. Miracle is good. But Bible not pakatenda ukamutadzi mumwe chete ngiro dzinopembera. Because don't you kupembera mawuche yasimuka. Kuponeswa nekuporeswa zvakasiyana. Unogona kuporeswa and make hell uri healed. Tarisa kuti 3/4 yevanhu vakamwa mvura padombo murenje havana kupinda Canaan. They did miracles. They missed the promise. People say Egypt was not for miracles, was for the promise. I respect miracles, but they are not greater than salvation, according to scripture. Havana kupinda Canaan, but vakamwa mvura padombo. Havana kupinda Canaan, vakacrossa Red Sea. Kureva kuti maburisirwa kunosvika tani kuenjoya musati masvika. Haana waidiwa. But chinotaridza kuti anga adiwa semukadzi mwana hapana. Zvinondidzorera pakuti saka anga ari so prayerful. Somebody here must be prayerful and thank God so much. Nokuti you don't have what it takes to be respected, but you are respected anyway. Wega ukazvitarisa unozona kuti pana hapana iripo, but God is elevating me. You need to thank God more than Penina. Penina anogona kuita pride yekuti tingatadza kudiwa jaya iri junior. Eukana junior, Eukana the second. Taberekana junior, tutadza kudiwa sei. But uyo haana chekunongedzera. That's why zvamudzorera pamabvi. Kuti Mwari vamwe vanogona kutaura kuti ndakafunda ndikadai ndikaachiva. Ini achievement yangu yese ndichichitarisa. It's by your grace. I need to worship you and thank you for this grace. There are people when they talk about their lives, what is zvavakaachiva? I'm an engineer by qualification. By so I'm this and this. When I type here, you go to Tungoro. And I need to thank God more. Yes. There are times when we share a platform with great people. Maybe we can introduce ourselves with yes. Don't wakula. But tikatsika way papo. Nozozwa kuti kamfana but kakuru. That's God's grace. I'm just like Hannah. I don't have children to produce, but the love of God sustained me in the marriage. And this one to Parizim. And I show them as what I want to talk about. In a Nanaka, Namaraka Naka, that's Manuru to you. Which one more right? Is that the Kobo? Why do you get a pipe? You cats are in power. The pipe Yao Yawaka was here Kumba. Why was what Panaka Kumanda is finished? Nobody knows how to marriage in Yasha. I see beauty Ghana. Ukavuza uti beauty ngokwidza kuna chinamano kumusoro kumaneno. Uone needs beauty. But makanda. Acha film balo mutitoita sei. Aripo pano. Ukazvikombera asina dzimba iwe unemba. You need to pray like Hannah. Thank you, Jesus. You give like Hannah because you understand. There's no need to get anyone to prove a point. Giving must be a revelation of the love of God in your life. Beyond repair. Beyond repair. Ili kumusha mdara hito nipunza, maitaka zvakanaka ere kwararo.
hakuna shamwari yakatera ukana vanhu vachiri kutamba newe uchiri right. Kune level yekuti vanhu vanoramba kuti tozivana kutone mafesi uri right. Makumbo anga akadai neTP kusvipa kudai ndaifamba nechimbo aipepo pandakadzoka back to town ndakadzikira kuna 40 chibva kudombosha vachidaenda Copacabana ndikuri kuwadzana ndakaita 4 hours 40 to Copacabana parobhoti raichinja ndiri pakati topinda riri green rochinja ndiri mukati mota dzaisa mahazards kune mukono uri kurosa I know myself very well. But God took me from there. So kuti munhu akakandira kuti dai Mwari akusumudzira akasumudzirwa kwanandira akuite. We don't talk of cars or other things. The gift of life payakatangira ndine TP I'm elevated so much. Benz aisvike palevel yandandasvika kuti ungati dai Mwari akupa chakati paakatipa second lease yelife. It's greater than anything else. I nearly died of TB. Beyond repair. Papa ni chimboni kwete kuchembera kuwara. Nayo wakandiona wamba hakuna pastor akadaro. Ipapa Mwari watondudza kuti go back to the city bridge. But healing asati manifest. Ndakatochika kuudza vanhu handinawo kuti ndakunoparidza. Vanhu vaigona kuti kuoneka. Usamaindisete vanhu vaita kunaka. It's hard to please people sometimes. You know, there are times when you are sick, vanhu vakakudzira chikafu, utadya pichana, unokuti chikakani, ukadya steak, unokupenyera kuti ndadashuwa. Akuoneka. So kwakandibvisa, it's enough kuti kana ndikafa ndisina Benz, I've got something greater than Benz, the gift of life he took me from. So there are times when you want a car to prove a point that you are a man of God, you are wasting time. Just remember where God took you from. That's the greatest blessing. Nakuti kwandakabva nako inini hakuna Bible school, hakuna type ya pastor akaita said 3 D 4 E. Bible school wanoda O level. Inandina. Ndakafanana nehanda akashaika. Nehanda anokwenda kuchikoro but vanoenda kuchikoro unodzidza nezvake. Unati chitori chimwe chikoro icho. So when I do things for God, and it is just like David. Kutamba with the difference. Akati ndarangarira Mwari kwa akandibvisa. I'm a king. I can choose a choir to dance for me. When you remember where God took you from, you worship God on your own. It must inspire you when you know where God took you from. Ati wewe hano kanzeda kuna maintenance munhu asikabereki. Pachaita kuti udiwe usikabereki. Mwari ada kuprove a point kuti audiwe nekuti une zvaunogona. Unodiwa nokuti ndakuwanira nyasha. Saka the prayer life yapenina na Hana it's different. Sakona engineer mchechi kombera kwake usonde kuna akaita engineering. But wewe prove kuti ndo zvandoita zvokunamata Mwari. Akone kombera unge doctor. Kumbirira akakusika iwewe manje. Kuzombera ikatupitira Mwari please God. When you remember where God took you from. Ameno hana ndikubadzira panapa. Kune vanhu vari so educated and qualified. And Roger, iwe hauna kana chikoro kunemba. They're just like Hannah. Ulipenina ane vana. Bekuti ndio aita utaa kune kunyanyodiwa. Bali Bible rati murume wainyanyodai zvekuti aimpa double portion. But
but rimwe day ndokubvaita mistake yekuparidza iye ukana kuna Hana. Zikanzi don't worry niye vana. I'm worth more than 10 sons to you. That's a dangerous gospel. Don't worry nenyaya yevana. Inini murume wako I'm worth more than 10 sons. Kurati the greatest enemy ya Penina, ya Hana, asi Penina, Eukana. Arda kuturekere kuda mwana. Yeti mwari vane pfungwa yekutuka vane mwana vamite great man of God. Saka uchiona mubhuku rataverenga nyaya Penina na Hana. Bhuku racho rinonzi bhuku raSamuel. Yeti Samuel wacho akaberekwa time. Vana vaPenina ndo vakatanga kuberekwa. Kurati vakaberekwa mubhuku remumwe munhu asipo. Muridzi webhuku ndiye asiri kubereka. Kune vabereka but bhuku rinonzi raSamuel. Kwete Samuel 1 chete. Kuna Samuel wokutanga newechi2. Nokuti murume wake zvanzi aimupa double portion of cho chaunodyara. So, marriage, it's a lesson to us. Don't try to prove a point to God when it concerns God. Hear what God wants you to do. Beware of good advice, is really godly. Ministry, I see competition. Life, child, I see competition. Even marriage, I will. I mean, the next one, I will so. Makato siana, especially kwa na kwacho makato siana. Amurumo akawatengira chakati. Ukasa verify nya 8, munaita pressure nenye sina basa muri right. Mwaka wane murume. Ai mwaka iti murume akamitisa next. Ukaza zvibata nyaya netsa. Murume nokubatenga mota akati sorry mukadzi wake. Wepa next asi kuzwa kuti mota iyi sorry. Ari kutila. Pakunetsa wake nditengere akakatengerwa. Kuzovabvunza zvikanzi sorry. Kamurume baba akati ndiite ukandikuite sorry. Kai wakaita yakadaro. Why are you pushed? Nokuti Penina ane vanhu. Are you not loved? Ausubiri were. Kurati kuna anfano tunamata bodi kutenda mwalimu kuna asina. Nokuti asina ari kurarama life yakangoenzana nevanhu vanazvo. Hey! Hauna chawainacho. But you're okay. Kurati mukushaya kwako kuona kumboziva zvakanaka zviri kuitwa naMwari. Mwari anonyatsomuva nekunamatwa nemunhu asina. Why? Nokuti asina ari kuunderstanda kuti ndina Mwari. But anazvo tiri kumupusha sometimes nekuti pane zviripo. Aizve. Pane pamwe pokuti unoita because you have what it takes your resources. Pamwe pacho unoita nokuti hauna maresources but you believe God is your source. Amen. Hana iti Penina. Competition yawo haishandi. Why? Nokuti mumwaka vane revelation. Haabereke mwana wokuenda naye pfumba. Anobereka mwana wokusiya kuchechi. Yeti kwaari kutumirwa kuti hauna mwana pfumba. Kureva kuti ziva kwekurwira faith yako. Sometimes pauri kunoda kurwa kana ukakurwa kuti wahwina ilosi. Nokuti wini yako kubereka prophet akuti Samuel achagara muchechi. Saka ukabereka Samuel ukaendesa pfumba. God will do somebody. Nokuti you lack revelation. Asi wakubereka muchenda naye kumba mweno. Yawa kubereka musiya muchechi moenda kumba musina. Why muri kudzokera musina? Kuziva kuti even pandanga ndisina. The grace was covering me. Taingodiwa zvakadaro kudarika vanazvo. Saka kuenda nemwana hwana zvikuru point. Kugara ndisina ndichidiwa ndozvinotopinhuka. Let's raise our hands. I need to pray. Father, we thank you for your word. Mazvita mcheno wenyasha. Your grace upon your people. Your grace upon our nation. If you say for competition, give us the revelation of what to do. Perekere kutarisa kuti ndingakaitei. Titarise kuti Jesu wakatiitei iwe ndinofanirwa kuitei. Muchene wamasikausi wakatendeka. We give you all the glory, all the praise. Mutsai a spirit of thanksgiving. Nokuti Mwari vazhinji kwazvo vasina qualification but vamakapa maoffices. Kune vazhinji kwazvo vasina nyangwe nerunako rwacho vamakapa michato. Kune vasina kungwara Mwari but vasiri kufa nenzara muchiwanira nyasha pane zvavanoita. Mushoni ndinokupai mbiri nekukuremekedzai. Continue to bless your people.
She is buried. But musatsinge rudo mumba make. Asatani mwana. But mwaisa rudo mkati memerechi yoyo. Asatakuwa na profit pa business. But ngara ramangare kere kufene nzara. Tataura nyasha kana ana kamira pano mzora nasi. Your blessing is greater than human efforts. Ana kudada nao. But unogona kuziva kuti pano pamba ndiri kudiwa. Asina chai nacho. Ngakone kuziva kuti chiri kundipa kurarama. Is by God's grace. Tadzorera mbiri kwamuri muzita neropa raJesu. Amen. Now tell Mwari Chikuru, God bless you so much. To some maybe we broadcast live on Facebook. Kana usiri kuyapa napa, you can go on your phone pa Facebook yako. You Google my name, Evangelist Mparinga. Every sermon yepano we broadcast live on Facebook. So you can watch us on Facebook or you can get a copy. And hard copy. And bundles. I also invite you to give